chaipo kuti iko hongu bumbiro remutemo rinobvumira kuti vari muwanano vane kodzero dzakafanana dzekuita zvavanoda, asi paita kutaura kubva kuvanhukadzi vamwe vari kuzvipira vari kuti hongu musataura edu mazita edu kana kuti buditsa pazvivhitivhiti, asiwo vari kuti vane chidokwa chekuti deno vaitawo barika sezvinongoitwawo nevanhurume, vachiti chiko chasiyana ipapo pakati pemunhurume nemunhukadzi kana pachitariswa kuenzaniswa kwemukana nekodzero. Asiwo pakukurukura nevamwe kwatanga tiri kuita, vamwe vari kuti aya ndiwo mashura padunhu, zvizadze mukombe patsika nemagariro, zvinosiya hunhu kana kuti ubuntu huri parumananzombe, nokudaro takoka vane chekuita muzvikamu zvakatsaukana vanosanganisira vane chekuita nezvetsika nemagariro, vakuru vezvitendero, nevamwe vane chekuita nekugarisana kwakanaka munharaunda medu. Pano tina Apostle Elson Zvavahira vari kokutanga uku kuchiteera Pastor Ngorima varimo pahurukuro yatinayo iyo. Tina Tete Evelyn Matsiko vanonzwisawo nezvetsika nemagariro kuti vatibetserewo pahurukuro yatinayo. Tina Sekuru Timothy Kwaramba vanoshandirawo kune rimwe sangano rinonangara nezvetsika nemagariro pabodzi nekushandiswa kwemakwenzi echivanhu nemishonga pabodzi, nasekuru Mukanya Svosve kuti vatibetserewo pahurukuro yatinayo nhasi. Asiwo tikuona kuti bumbiro remutemo rinonyatsodudza kuti iko vatori muwanano vane marights kana kuti maobligations akaenzerana sezvinenge zvichitarisirwa panhau yekuroora kana kuroorwa, uye zvichitseketudza kuti vana vafanira kunge vachipinda muwanano, uyezve zvichijekesa kuti murume nemukadzi ndivo vanofanira kunge vachipinda muwanano. Ndinokugamuchirai pachirongwa chemagariro vadari chiti makadini. Kutanga nemise Apostle Zvavahira. Ndinogamuchira hama dzose dzakatiunganira panzvimbo ino, kunyange nevaridzi vechirongwa ndinovagamuchira zvikuru, vateereri nevari behind the scenes ndinovagamuchira. Amen. Pastor Ngorima, sanganai nechita. Tinotenda ndokugamuchirawo zvakare vateereri vari kutinzwa kunzvimbo dzakasiyana siyana, vanhare vedu vari munzvimbo ino nethe crew behind the scenes. Tinotenda. Tete Evelyn Matsika, tokugamuchirai pachirongwa magariro. Aiwa, tinotenda mukoma Shepherd nevese vakateerera nevese vedare rino, tinongoti makadini. Sekuru Timothy Kwaramba, sanganai nechita pamagariro. Aiwa, ndinokukwazisai Nyanduri, ndokwazisa Tete, ndokwazisa vana pastor, ndozokwazisa Mukanya Svosve, tichiti nevatigarisana mudunhu remashwese ndoti makadiwo zvenyu muri yeZimbabwe. Vamukanya Svosve, sanganai nechanga. Ndinotenda nemukana Nyanduri Maravanyika. Ndinokwazisana zvakare nevadari vose, ndokwazisa vateereri vechirongwa chedu, ndopa ruremekedzo zvakare kune vakotsveri vechirongwa chedu, chitikazwai nemasaviro ose mativi mana eZimbabwe. Mukanya Svosve rakava dindi mutivu nopinopisa patakavarura nyaya iyi nguva yadarika, vamwe vachidya marasha kuti chiko chapinda muvanhukadzi kuti vapindwe nemweya wekuti aite barika. Rigai titange nepamuri ipapo Mukanya Svosve, zvakadini nevanhukadzi ava vari kuti vanotori nekodzero yekuti vange vachiitawo barika vachinovhevha varume vachipinda mumastreets, nekuda kwekuti vari kudondeka zvikonzero zvokuti zvekurega kumira murume achiuya kuzokupfimba ndizvo zvaita kuti matambudziko edomestic violence atiri kusangana nawo anga achiitika, nekuda kwekuti vanhukadzi vari kuroorwa nemunhu wanenge vasingadi. Sekuru Mukanya Svosve. Ndinotenda Nyanduri, asi regai titange ndichiti mashoko amapedzisira kutaura ekuti vanenge vachirohwa nemunhu wavasingadi. Handizivi Tete vari pano vachazotibatsira kuti kana munhukadzi uzosvika pakuti ndakarohwa nemunhu wandisingadi, foundation yewanano yake yakambovakwa pakaita sei? Nekuti tine zvatinotarisira muwanano. Wanano haingotange iri wanano. Munhu haangotangi nekubvisirwa pfuma. Pane nzira dziriko muchikaranga chedu sevanhu vatema, kuti pamunotanga kuti maakufambidzana, iwo wazikanwa here kwemukaranga wako kwaunoda kutorwa, iye mukaranga azikanwa here kudzinza rako. Tine madzitete tina anasekuru vanonzverana widzi nekuyananisa
nekukwenenzvera panoda kukwenenzverwa zvotoonekwa kuti apanoita here kana kuti hapaite. Asi dambudziko rataita manje nderekuti muchaona kuti vanhu vaakuchaya mapoto, vane zvimwe zvavaakuchirika kana kuti zvavaakujamba. Ndizvo zvakaunza njodzi yekuti munhu anozoti ndakawanikwa pandanga ndisingadi. Kupazoramba kuita sei iyo pfuma yafamba? Handizivi kuti panozoramba kuita nechinyawai kana pfuma yatofamba vanhu vatambidzana ukwati. Asi kana tikataura zvokuti kuchaya mapoto, nekuti tiri kunzwa kuti kuchingezi kana kuti kuchingerengeri kwane nhau dzaakunzi hanzi handizivi pamurau uri kwezvinezvi cohabitation, kuti kungogarisana kwokuwirirana kuri verbal kana kuti kuri oral, kungoti iwo neni tatodanana. Asi isu kana totaura kuchikananga tangochivana totogarisana takutoti takutoumba wanana. Tine vanhu nekuda kwamabasa nekuda kwokutaramuka nenzira dzakasiyana siyana vari kuzoenda kuvabereki kana kuti kuhama dzepedyo vatotumbura vana 2 kana kuti 3 vakutoti yatova mhuri vatone wanana. Ndokuri kubva dzimwe njodzi dzamurikutsanangura kuti munhu anozotsanangura kwokupedzisira kuti ndakawana wandisingadi kana ndakawanikwa newandisingadi, kureva kuti tine hwaro hwatinenge tachirika. Imba ikavakwa pajecha, kukauya mhepo inovhuvhutwa inoendeswa, kukauya dutu remvura, imba iyoyo kana isina kusimba. Nekuti chatinotarisa ndechekuti tisataisa matenga kana kuti roof pakutaura kwechingezi, tine hwaro foundation panofanira kusimba. Pane ipapo pakasasimba tine njodzi yekuti pachavhuvhuta kana kuti pachapisa zuva, kuti pachanaya dutu remvura, musha iwoyo unoparara. Mukanya zvakadii panhau nechekuita nebarika? Vakadzi vamwe vari kureza pfungwa yekuti hazvaigonawo here kuti kana kuri kuchinjwa kushandurwa kuvandudzwa kwetsika vabvumirwa kuti vobarika mukanya svosve zvinenge zvakaipei kutsika nemagariro usati enda kune vamwe vadare, sezvo nguva dzacho dzokungamba dzichita chipata-pata? Ndinotenda Nyanduri, tinozvinzwisisa kuti vanhu vechizvino zvino vari kuvhurika kwavaita, uyezve kune dzinonzi kodzero dzinonzi dzakauya. Ndinovimba kuti ndokuri kubva kunokureva kwokuti pane kuenzana kana kuti kuyananiswa kwekodzero dzevanhu pakati pemasikirwo atanga takaitwa. Asi kana takutarisa nhau yebarika yakanangana nekumunhukadzi, handichaziva ndotodawo kudayirwa kana kudai tatine mukana wokunzwa vamwe vevanodaro vachititsanangurira kuti pavanoti ndivo vada kuparika sevanhukadzi, ndivo here vaakubvisa pfuma. Chekutanga. Chechipiri, kana pwere dzatumburwa kana kuti dzabarwa, dzinenge dzichidedzwa mutupo wani kana kuti zita richaenda pachitupa nderani kana mai varivo vaakuparika varume. Isi tinotarisa kuti chinoparika ndicho chinopfimba, kana chapfimba ndicho chichaisa mbesa mumunhukadzi kuti pabude chibereko kana kuti pwere. Chinova ndicho chinofanira kuva nezwi rinotaura kana kuti rinosimbisa musha nekuita provide nekuchengetedza mhuri. Chisikwa ichocho ini ndinoziva chiine ndebvu, chiine zwigobvu, uyezve chiine masikirwo kana dai sikarudzi zvichisiyana nemunhukadzi. Ndopfungwa yemusikana. Asi tikazoona vanhu vagara pasi vakusimbisana kuti munhukadzi ndiye aparike, kuti vane zvimwe zvavakugadzira panyama dzavo sevanhu. Asi madziviro andinoita, pfungwa yose inouya ichinopikisa madiro anoita musikana kuti tirarame takaita Nyanduri kubva pamasikirwo, inouya nemhepo dzisakarurama dzemadokero yokushinamato vanobva vadziti ndivana diabolos kana kuti vana satani kana kuti vana Lucifer. Isu zvedu pachivanhu kana torerutsa tinongoti mweya yekumadokero inopikisa pfungwa yemusikavanhu. Saka tobva tati kana vanhu vaine simba nekupikisa pfungwa yemusikavanhu vachiti vanoda barika, kuvadi kuwana futi simba nekushandura mamwe masikirwo akaitwa zvino, kuti imwe nguva tinoona nzizi rwizi runoyerera ruchienda kwarwakarerekera, ngavangoshandura chero mvura iyerere ichienda kwainobva kwakakwirira. Kana kuti miti inzi yakuisa mashizha pasi, midzi ichienda mudenga, ndozvakangofanana nenhau. Mukanya svosve regai tikozodzoka nepamuri ipapo. Ndikuona vadare vari kunyora pasi mapoinzi, asi regai ndione pana Tete, horo yavo iri kuratidza kuti yakazvimba nezvenyaya iyi, kuti vatipewo kuvakadzi. Tiri kunzwa mukanya svosve vari kutivo watinoziva munhu ane kodzero yekupfimba ndiye munhu anobhadhara pfuma yeroora. Ko zvakadii nevakadzi vanenge vasangana nemurume wake asina chohuviri, asi iye munhukadzi aine makwati
kana kuti aine pfuma inomutendera kuti anga achidetsera murume wake kunorora, pane chakashata here kuti anga achiita saizvozvo tete? Kana paine chakashata, chii chakashata ipapo? Regedzai nditange nokudayira ndichiti zvawataura izvi hadzisi kodzero, asi regedzai titaure kuti ndo chinonzi chipfambi. Ngatitaurei kuti chipfambi chakutenderwe here kuvanhukadzi. Ndofunga tikataura tichidaro tinogona kunyatsonanganisa nenyaya yedu sezvairi. Tete tingati munhukadzi ari kuda kubetsera murume wake kubhadhara mari yekuti aroorwe, tingamuenzanisa nepfambi nenzira dzipi? Nokuti tinoziva kuti mari kufamba kwayo kwakasiyana siyana. Kufamba kwemari kana mubhawa chaimo mukoma Shepherd ndo zvinoreva chipfambi. Nokuti mutsika dzedu nemagariro edu hatitarisire kuti munhukadzi anozvidzikisira kusvika pakadaro. Kana munhu ari wechirume anofanirwa kusimba. Munoziva hazvirevi kuti mari ngaiwande neushoma. Kudhara kwaitotaurwa nyaya yebadza chairo, kunzi rakatokwana rakadaro. Saka ina handione pane chakaipa kuti uendeserwe kana ingave mari shoma iyoyo inenge ine mumwe wako. Tete zvikuitika mazuva ano ndezvekuti vamwe vanhukadzi background yaabva kwakapfumiwa kare, ende murume waari kuda kutanga achimuroora anenge ari weimba nete kana kuti imba isina kunyatsopfuma iya. Iye anenge achida kuonawo kuti zvinogamuchirika uko kwaari kuenda uko, akaisawo ruoko rwake ipapo zvinosvika zvichigamuchirika zvinenge zvichizadza mukombe. Tingazomutsoropodzawo nenzira dzipi? Kana vanhu tichiroorana tiri kuumba ukama, nyaya haisi nyaya yemari, ndo chekutanga. Ndofunga sekuru vataura, sekuru svosve vachibvunza vachiti munhu anonzi anoroorwa nemunhu waasingadi. Inini handione sekudaro. Chakuitika mazuva ano ndechekuti vanhu vaakumberi vane kodzero dzavo dzawandisa. Handidi kunyepa mukoma Shepherd, kodzero dzedu dzawandisa, hadzichareve chinhu. Nokuti kana kuri kumashure uko munhu aitonzi kana achinge apfimbwa, handitika waitonzi ipfambi. Munhu anga asinganangwe nemukomana saizvozvi kuti ini ndakuda, waenda kuna atete, aenda kuna madzisekuru, handitinoona. Ende tadaro handitinoona kuti uku kudivi kwangu uku kune vari kuita zvekunamata nechikristu, handitika kuruboshwe kuri kuitwawo zvechivanhu. Vanhu ivava misha iyo ikasangana, da kutaurira chokwadi, hapabude chakanaka. Saka kumashure uku vaitozviona kuti uku kumba uku kauku hatiwirirane, kana kuti nezvakati, kana kuti kwakamboitika, kana kuti nyaya yemunda, kana kuti kwakamboita kunetsana, kana kuti dzitori hama. Asi mazuva ano munhu akuti hanzi choice yangu, wosangana nemunhu mubhazi wakutoti hanzi ndo pada moyo. Mangwana wakuzochema wakuti hanzi ndaita wrong choice, kana kuti hanzi ndanga ndisingamude. Aiwa, munhu ndiwo unonge watoita sarudzo. Samazuva ano handii ndidzo kodzero dzakangopiwa vanhu kunzi sarudza waunoda. Handi unonge waita sarudzo yako, vanhu votombokutsiura kuti aiwa mukomana wako uyu wambotarisa here. Ende nguva pfupi pfupi vanhu vakutodini. Ende kukuitwa michato yemandiriri mazuva ano Shepherd, yekuti unotonzwa kuti vanhu vashandisa 50,000 100,000, asi panongopera mwedzi vanhu havachisiri pamwe chete. Okay, tete Matsika, tichadzoka nepamuri tichiedza kutosandudza dzimwe pfungwa apo tiri kupfuura mberi nechirongwa chemagariro. Ngatidzoke nepamuri Apostle Zvavaira. Ndikunzwa kuti kare ndanzwa tete vachitaura, ndanzwa itoti munhukadzi akapfimbwa aitonzi ipfambi, kureva kuti zvinhu zvikuita zvichishanduka nguva nenguva. Uye tiri kuonawo zvakare pfungwa iri kubudiswa nevanhukadzi vakawanda vasiri kuda kubudiswa zviso zvavo nemavhoisi avo vachitaura, vari kuti vari kuda kuita barika. Vari kubhesa nezvimwe zviri mubumbiro remutemo kuti munhukadzi nemunhurume vane masimba akafanana, ipapo mukava muwanano. Zvakadini panhau yebarika? Apostle Zvavaira, tichiita nereka nereka. Ndakambotaura last time kuti Polandri yagara iriko, but it was there for the whole entire family. Kuti murume anobva kumba kwake usvikoita mudzimai womukoma kuti apfudzire rudzichi mberi. Saka kana taakuda kuti munhukadzi apiwe kodzero yekuti azvitsvagire murume waanoda,
and at the same time kana asisa mudiwo munakura tati vataura zvakanaka kuti ndo chinonzi chipfambi. There is no any other word that can fit that kind of marriage yepolanders. Icho ndo chifambi at its highest degree. Chinhu chatofanira kuziva ndechekuti zvinhu zvine maprinciples. Handitika zvinhu zvine maprinciples nemasystems azvinoshanda nawo. Mwari paakasika nyika, amen, angoti let there be light. Hakuna rimwe light rakazouya futi. Paakasika zvinhu zvinokambaira nezvinoshoshoma, akapa commandment rekuti let everything bring forth its fruit after its own order. Handitika hakuna chimwe futi chakazochinja ipapo. Kana Mwari vakataura kuti mudzimai ngaaroorwe, hatigoni kuzvichinja. Amen. Ameno sekuru mukanya munozviona sei kuti tinoti mudzimai aroore murume? Ndiko saka ndazoti ngatichingowana simba rekushandura chero chisikwa chinonzi munhu. Vanhu vane pfungwa dzakadaro, uise midzi mudenga. Vanhu vane pfungwa dzakadaro, mufundisi Ngorima, vanhu vane pfungwa dzakadaro ndedzekuti they want to be God himself. Asi apostle zvavahera takanangana nenhau yekuti azvibhadharire rora. Uipi hwacho huri papi? Munoutsanangura nenzira dzipi? Anoda kubetsera mudiwa wake kuti aroorwe awane kugamuchirika, abvisa mari yake yachipa murume wake. Kuipa kwacho kuri papi apo? Kana mutemo uchiti murume ndiye anobvisa pfuma, hazvifaniri kutozikanwa kuti wakabatsira mukuwasha wangu. Mungazviita muriko, ende mukuwasha wangu anofanira kukudzosera mari yako, nekuti nyaya yeroro haina chekuita nesarudzo yako iwewe. Pane zvinhu zvinotaurwa navakuru behind the scenes parora renyu. Kana kuri kuti vanhu vanoteketera kuti munomapinda murora, mushanditi kuri kwedu isusu tinoblessa mamarriages. Zvino kana tati isusu sister vakaroora, vakazviroora, handitika blessing yacho inouya sei? Zviri mumutemo waMwari kuti munhu azviroora. This is very fun. Let me tell you the truth. We are going wayward. Takutodzika kuSodom and Gomorrah right now, handinyengerere kutaura panyaya dzakadaro. Especially ndosaka urikuona kuti vana vari mustreet varikufamba vakashama. They no longer care. Vamwe ndakavaona zvangu vachitopinda musupermarket achidhonza trolley, amenovana vakaiona apakashama. Amen. That's very silly. Vanhukadzi zvamada ndazvishayiwa. Vanhukadzi dzikamai, makanzi muri pasi pedu, ende kana tati tiri pasi pedu hatiri kutonifanira kudzvanyirirai. Munhu akangoteramira wadiko kuwana mukana wekuteramira wowanawo zvaunowana. Sera unoziva kuti akanga aine zita rina aimberi Sarai. Zvaireve she was a contentious woman. Ndozvazvaireve. Kubva pakabviswa aikumberu akabva anzi the princess, and akadaidza Abraham kuti my lord. After calling Abraham my lord, akaita mwana at the age of 90 years. Saka let me tell you the truth. The spirit of familiarity causes barrenness. The moment yatinotanga kuchinja tsika dzedu dzatakapiwa navabereki vedu naMwari pamwe chete, hazvina mhosva kuti uri muKristu, hazvina mhosva kuti kune zvinhu zvakanaka zvinowanika muAfrica muno. Let me tell you the truth. Zviri pamurayiro waMwari zvisina chekuita nemabeliefs evanhu, nekuti netsika dzatakapiwa kuti tidi yedu tirarame nadzo. Ndosaka wainzwa dzimwe zikanzi hamuudzi kwekunzi ndiani achamakutorera mutemo wekumhiri kwamakungu, asi chinhu ichi chiri muhana menyu. Handitika munochiwana muhana menyu. Nobody can tell me kuti anoti kuuraya munhu kwakanaka. Handinotanga warohwa nevanhu wozoita hako zvivindi zvekunorumba, asi hana inenge yakudza kuti zvinhu zvaunoita zvakadi zvakaipa. Ngati Mwari ngavatyiwe vanhukadzi ava kuda kunyanya stere, kuda kunoroora.
murume. Ewa tichadzoka nepamuri apostle zvavayera ndikuona sekuru Timothy Kwaramba vakazvimedzera mate vakazvirongedza mashoko vane zvakawanda zvavawedzere ipapo asi regai ndidzoke ndichiti vachizoadresa maissues ari kuraiswa nevamwe vadari pano. Sekuru Timothy Kwaramba muchinobatawo panhau yebarika tichanyatsozii kuti rakanaka here rakaipa here kuti vanhu vatsika nemagariro rakanga riripo munhurume aita vakadzi vana kana vashanu asi uke zvino takuona nekuuya kwezvitendero zvimwe zvekuti mukadzi mumwe ukata wepiri zvakaipa ndo pari kunobatawo vamwe vanhukadzi kuti zviri kunze barika rakangoipa kwezvo tisita kurambidzwa kuti ndiite varume vangu vaviri ndindadii. Sekuru Timothy Kwaramba. Aiwa, ndinotenda chaizvo, inyaya yakanaka. Barika chinhu chakanaka, chakanga chakanaka kutsika dzedu makare kare, ndosaka takawanda. Nhasi uno ndosaka kutaura takagwinya, nokuti vana baba vedu vaigona kuchiteedza chinonzi mari papari, chinhu chavaironga nemurongo wavo. Vaichengeta vakadzi vavo vasingatyi, vasingaite zvokuudzwa kana zvokufungira kana pfungwa dzokuisiwa, asi vaiita nepfungwa dzavo nokuzvipira, nokuti vaitanga vadzidziswa varume mumatare, vakadzi vachienda kumanhanga vachinodzidziswa mwana wangu kura uone, mwana wangu tsika dzakati uri munhu wechikadzi, tsika dzakamira sei kuti ukure zvakanaka, mwana wangu, nokuti kare kare kwakanga kusina chikoro chemunhu wechikadzi chaingozikanwa kuti wakamusha. Saka munhu wechikadzi aitongoziva kuti ndakasagona kugadzikana handigoni kuzovaka musha nokuti ndochakanga akasikirwa. Isu kurudzi rwedu rwechitema kwazouya chingerengere, munhu wechikadzi akazotanga kupiwa mabhuku ndokudzidziswa, ndokubva apiwa kunzi aiwa hauna kumirira kuti uroorwe chete asi unomirira kuti udzidze, ndokubva havana kuzomudzidzisa kuti une kwawakabva, wakatobuda mudumbu ramai yako nababa vako. Saka iro dambudziko razouya ipapo pakasidzirwa munhu wechikadzi kuti akanga agara akapirwa pfungwa diki kana kuti pfungwa nhete. Nhasi papfungwa nhete takumutora munhu wepfungwa nhete uyu takumutungamidza kumberi, takutera zvido zvake. Nyangwe nemunana kumadzibaba edu taona madzibaba edu mazhinji akapera nevanhukadzi ava. Asi Sekuru Timothy tikati vakapohwa pfungwa nhete hatisi kudzikisira vanhukadzi here, sei muri kuti vakapohwa pfungwa nhete? Nekuti tikatarisa patsika zviri kunzi tsika dzedu dzechitema dzainyanya kudzvanyirira vanhukadzi, nokusaka kwauya 50-50 kuti hakusina basa rinonzi nderemunhukadzi kana kuti nderemunhurume, hakusina mukana unonzi ndewemunhurume chete usingagone kuitwa nemunhukadzi. Sekuru Timothy zvakamira sei pachikamu ichi? Ndapatenda chaizvo ipapo, pakanzi basa kwete mumba. Nokuti avakati basa mumba dzokera pasi usauya pamusoro, nokuti havana kujekesa kuti nekumba ino vakati aiwa mutemo itauitira kuti mukadzi ngaaone mukana. Asi isu tichikura hatinambona namedu vakanga vachidzvanyirirwa, nokuti takatogara takatodzidza takapasa takatouya zvatiri nhasi notagara semadzisekuru, nokuti takanga tichiteera nziya. Asi kuti pa 50-50 apa kuoma kwezvinhu ndokuchiona kuti aiwa vanhukadzi vakatibatsirani, nokuti tikasabatsirana zvinoramba zvangu zvibhakera chete mudzimba umu. Ndokuzouyawo shoko raMwari ndobva vati aiwa muna Maria Magadharina vakanzi vaishandira Jesu, saka handiitese. Tabva apo todzoka zvakare panyaya yebarika rokuti mukadzi angava nechitiko chiri kunzi anoparika murume. Isu patsika dzedu tinoti kwete. Patinoti kwete nokuti kana kuti mukadzi anokwanisa kunoroora murume, isu kutsika dzedu dzechivanhu tinoti kwete. Patinoti kwete inyaya yekuti pane zvinodiwa kuti zvibviswe nemukuwasha zvichienda kuvabereki, zvakafanana nemasungiro, mombe yeumhai, kuitira kuti mukuwasha agone kugara nemwana wevaridzi. Zvino manje kana akuzvibvisira munogarisana sei? Ndopada zvonzwa vanhu vese vadari vese vangochiti imba iyoyo haina kuyanga pachikorekore, inenge yakareruka, imvura isiri kugara murwizi inongopfuurira. Saka ipapo ndopadinoti isu vechishona chimboita yenyu, asi munodzoka chete. Pondipa kuzondoti dzimba dzedu dzakushupa, todzoka pekutizvo zvichokwadi kuna vakadzi vachiti tinogona kuparika, zvichokwadi matambudziko aripo, zvirwere zvinowanda. Ino saka tikada kuti sezvo zvikwanisiro zvapo takaparikwa kudhara,
usati vakanyasovhurirwa manje madhoo ipapo rufu ndowanda kupfuura zvanhasi toya zvakare zvirwere izvo zvizvi ii varume tinopera. tiri muchirongwa chemagariro apo tiri kupfuura mberi nehurukuro iyoyi idindi mutebvu inopinopisa ngatisemaonera pamwe chuma chomuzukuru tichibetserana mukuona kuti ndezvipi zvinozadza mukombe zvinotarisirwa. Pastor Ngorima tiuya nepamuri ndaona manga mugadzirira mapoints. Pane imwe pfungwa yakareizwa nevamwe vanhukadzi kuinbox kwangu hanzi ko zviri kutaurwa nevadare zvokuti munhukadzi afaniri kupfimba murume anomuroora, ko vaya vanonyorera kuti vange vachitsvaga vanozovaroora zvakasiyanei nekupfimba. Hanzi tiri kuona zvakawanda pamasocial platforms nekune dzimwe dzinhepfenyuro vanhukadzi vanotonyora tsamba kuti ndinoda murume akadai akadai achitozomuwana. Pastor, zvakasiyanei nekumuvhevha kuri kutaurwa tambonzwa zvichinzi munhukadzi haakwanisi kuti anga chinovhevha munhurume patsika dzevatema. Mazviita mukoma Shepherd, ndoda kutenda vadare nepfungwa dzavo dzavatipa dzakanaka chaizvo. Ini ndoda kuita senge ndinoti pesanei nepfungwa dzabuda. Ndoda kuita senge ndoda kusapota vanhukadzi vari kutaura nyaya idzodzo vari kuuya painbox kwedu. Ndoda kuti ndimboti tipinde mushoko raMwari. Tichazotaura zviri kuti Mwari vanoti kudii maringe neukama huripo pakati pemunhurume nemunhukadzi nemapositions ayo. Asi mukanyatsotarisa mukoma Shepherd, nyaya tiri kutaura nyaya yekuti matiri kugara mumamana kana kuti musociety vanhu vari kutora danho remurume kana kuti mukomana kana kuti mukadzi kana kuti musikana sei, kuti vari kutarisirwa kuti vanofanira kuita zvakaita sei, ingava behavior yavo handitya angave matarisirwo ezvinhu zvavanotarisirwa kuti vaite. Ndine nyaya iri mubhuku raRuth, ukatarisa pachapter 1 verse 18 pane madzimai maviri. Ndoda kuti senge ndinosapota nhau yamataura mukoma Shepherd. Pane vakadzi vaviri, pane anonzi Naomi neanonzi Ruth. Right, vakadzi vaviri ava vane musangano wavakaita. Paiva nemurume ainzi Boaz. Boaz uyu anga ari hama yavo. Saka mukadzi mukuru akaudza mwana mudiki weainzi Ruth anga ari muroora wake kuti muroora, because mwana waamai ava anga akashaya. Saka amai ava vakateverwa naRuth. Saka mai vanga vakuda kutsvagira muroora wavo mumwe murume. Ndokuvati zvandakuda kuti uite mwanangu, ndoda kuti wewe ugeze number 1, wopfeka zvinhu zvakanaka, woisa perfume. Vakadzi vari kuita musangano, woenda kumunda kuri kushanda Boaz mukomana. Ende mukaona nyaya iri apa yatiri kuverenga iri mushoko raMwari, mukanyatsozvitarisa izve mumagariro matiri, nyaya dzakadai dzinoitika. Vanhukadzi vanokurumidza kumachuwa kudarika vanhurume. Kazhinji vanogona kuona kuti mukomana uyu anogona kunge ari munhu anogona kuroora, but nekuda kwekunonoka kwaari kuita tinogona kuita senge tinomudetseredza. Vanhukadzi vane maitiro avanoziva avanoita ekuti wewe muitire so kana kuti wewe enda kumba kwake wodai. Kazhinji munoona vanhukadzi tsoro dzavo dzavanoronga dzinobudirira. Kazhinji murume ndiye hake anobvisa mari. Hazvizotaurwi mukoma Shepherd zvatiri kutaura izvo, asi katobvumira kuti vanhu kupfimba kwavanenge vachitoita, but ndeimwe nzira yekupfimba nayo yavanenge vachitoita. Tobvumirana kuti vanhukadzi vanopfimba varume. Atinga ndozvandataura zviya zvekuti mumagariro esociety yedu haizotenderi kuti tizvibvume, asi zvinhu zviri kuitika kuseri kwemagoni. Even varume vari muno vanogona kuramba kuzvibvuma, asi mukanyatsozvitarisa pane dzimwe mesi kana kuti kune kumwe kuronga kwakaitwa nevanhukadzi zvakazoita kuti vasvike pakuvaroora. Mira ndichiverenga nyaya yangu ndiitaura. So Naomi naRuth audzwa kunzi geza, pfeka zvakanaka, isa perfume, woenda kuna Boaz, enda unoona paari kurara. Kana apedza kuita basa, waona paari kurara, enda unongofukura makumbo ake, worara mutsoka dzake. Iye ndiye achazokuudza zvokuita. Saka murume uyu achiona mwanasikana auya, akatoona kuti nauya uya nemwanasikana ndiye kuti ari kuda kuti ndimuite sei, ndimudzikinure, because aiva ari a close relative. Ende wanano yakatozotobuda ipapo. Asi mukanyatsotarisa nhau iyi, munhu wakaiinitiate kana kuti vanhu vakatanga nhau iyi vanhukadzi. So handisi kuda kuti tirove imbwa takavika mupini,
tinogona zvedu kuvaroverera vakadzi ava kuti zvakaipa zvavari kuita, asi even mushoko raMwari tiri kutoona vanhukadzi vari kuzviita. Even mumararamiro atiri kuita isusu tine vanhukadzi vari kutoita zvinhu zvakafanana nezvatiri kutaura izvi. Kabisire isusu varume hatiri kuzvibvumira, asi zviri kuitika. Vamwe vedu takatoroora kuburikidza nezvatakatoitwa nevanasikana, vatodzidziswawo nanaamai vava kudzima kuti enda unodai unodai. Haazokandi zvake shoko, asi ane maitiro anoita atinogona kutaura kuti ndokuvhima. Ameno kana pabatika ipapo. Tichadzoka nekwamuri Pastor Ngori, maita zvakanaka. Ndaona sekuru Mukanya Svosve vanga vari kurongedza mashoko. Mukanya, hanzi zvinhu zviri kutoitika mumararamiro atiri kutoita. Vanhukadzi vane muitiro wavanoita pakuorchestrata kuti nyaya idzodzi dzedzvetsvo dzifambire mberi zvakanaka. Kunyange zvazvo zvisiri kuzova official kuti vanhukadzi vanotofambira nyaya idzodzo, zvinhu zviri kutoitika. Varume vari mudzimba umu vakawanda vakatofimbiwa nevakadzi nekutoroorwa kwacho, but hazvizotauriki chete. Tichizouya nekune mamwe mastakeholders. Sekuru Mukanya Svosve. Ndotenda Nyanduri, ndinotenda kutaura kwavadare vose, asi takanangana nemabvunziro amaita pakutaura kwaita Pastor Ngori. Ndine panoda kunoti fananidzei nekumadzidzisiro watakaitwa isusu munzira dzewanano pachikaranga chedu nai. Ndoti zvakanga zviriko nanhasi zvinogona kuvako mumararamiro edu vanhu vatema, asi zvaiuya nekunongedzera kurema hwomunhu rimwe kazhinji kacho. Tichiona madzitete, madzimbuya kana madzisahwira vachiona kuti mwana mukomana kana kuti muzukuru abva zera, vanogara pasi voona kuti kochii. Pamwe pacho vanoona urema hwokushaya zvivindi zvokupfimba munhukadzi. Munozviziva here Nyanduri kuti kune vanhu paujaya hwekuti vanogona kudanana nemusikana nechemumwoyo, achitozviona kuti ndewangu ndamudokwaira ndinomuda, asi kuti shoko ribude zvoramba. Asi kazhinji kacho tichaona kuti mwana musikana anosvika pakutopinda muwanano kune mumwe munhu ari kutomuda chinyararire asingagone kuburitsa izwi pamuromo. Saka takaona kuti mutsika nemagariro neunhu hwedu madzitete vane zvavaizoita kuti kweiwewe watosvika makore 30 neari kutoraudzira kunosvika 40, dambudziko chii? Vaiona dambudziko. Saka pane here waunofungidzira kuti ungamudokwairire kana kuti angave pamwoyo pako, asi uchitadza kuchitsa izwi, wagara wotaura woita zvavanoita, woenda kumwana musikana vozoronga kana kuti vozoita arrange pachitunda. Ndovatinenge takuti zvava arranged, woita kuti vanhu vaviri ava vasangane, asi vakaisa izwi uku vakaisa izwi uku. Zvechokwadi dziriko dzimba dzakamira nenzira iyoyo, asi pazoshata nekuda kwekuuya kwechimiro chazvino chine kodzero mukati manje. Papekuti tine vana vasikana manje vari kunzi vari kutoti ini totoda kutonosvitsa shoko, ndakazvimiririra. Vosvika pachinhano chekunoisa pfuma semabvunzira amamboita tichitanga chirongwa. Ipapo ndipo panenge pashata manje. Kana taane vanhu vekuti vanasikana kana kuti vanakadzi vada kunoisa shoko nekunobvisa pfuma varivo, ipapo panenge pashata. Asi nzira yandataura ndichida kunofananidza nematauriro aita Pastor Ngori. Zvechokwadi kutsika dzedu neunhu hwedu iriko yekuti pane nyaya dzaifambirwa nemadzimbuya nemadzitete nemadzisahwira, vaona kuti mwana mukomana zera raari raakuraudzira dambudziko chii. Zvechokwadi vane zvavaiita kuseri. Ndangofarira nhau yekuti kuseri, asi zvikasava kuseri zvikava pafeya pekuti mwanakadzi akutonorisa shoko, mwanakadzi akubuda pfuma kunoiisa kuti aroorwe. Ipapo manje kutsika dzedu tiye taakumisa uso manje, taakushaya kuti kochachii. Kana mwanakadzi aisa shoko ndiye akuroora, zvakura kuti mhuri ichabarwa pa ndiye ani chadanwani sezvandambotaura pachikamu chekutanga. Asi ndine dambudziko nekodzero, ndichitsigira pfungwa yatete yekuti kodzero. Nekuti tikatasa kodzero idzodzo vataura nyaya yekushama kumwana musikana, unongo wakabata shamu kuti urove asina kuteerera pakufamba akashama, zvakunzi akunomhangara. Saka tikatasa kodzero dziri kuya dzichinotsigira pfungwa yandambotaura inopikisana namusika uyu, nekuti kuseri kwazvo tazokohwei pazvinhu zviri kuuya zvine influence nemweya yatinodaidza kuti isusu imweya yekumadokero yakwa ichipikisa pfungwa yemusika vanhu.
ndo yaito nhasi uno vadzutsikane pasi rose vanhu vachidzutsikana kushaya chinobatika nekuti mwana akati ane kodzero achatsiurika acharoveke kabika mbodzi. Tichadzoka hedu nepamuri ipapo sezvo takuitira kuti tinge tichipendera hurukuro icharamba ichipfuurira mberi mune zvimwe zvirongwa zvemagariro amene kutete ndaona manga muri kunyora muchinoresponda maissues araiswa nevadare vese muhurukuro iyo yemagariro. Tazwa kuti vana tetewo mune kamitiro kamunoita akakuorchestrata kuti zvienderere mberi kunyange zvazvo zvichiitwa muchivande. Zvazoipeiko mwanasikana kuda kuzviitira zvinhu zvake ega anoda kuzvisvitsira shoko kumukomana tichinopendera hedu asi chakakosha muchibata pfungwa dziri kureiswa nevamwadari. Ini ndoda ngoti handidi kukanganisa zvataurwa nasekuru Svosve Mukanya. Vataura mashoko akanaka chaizvo ende zvechokwadi nyange ukada mukomana ndosaka uchiona vana vari kupinda mumatambudziko vari kuda kuzvimhanyira chinhu chavo vega. Kana vana dombo vaya havachisina basa kana musika nemagariro. Unoona kuti munhu akufunga kuti izvo kumhanya handi kusvika ende ukwira gomo wandira. Zvino vana vemazuva ano havachadi kuita zvinhu kana negwara kana nyange vakatoudzwa kunzi aiwa zvinhu zvinofambiswa zvakadai unonzwa munhu achitokaka achikakanavo. Ndoda kudzoka panyaya ndichiudza dzimwe pfungwa. Mataura kuti mutemo handitika kureva kuti nyaya iyi ikabvumidzwa uchavenge wava mutemo uripo pakuchengetedza vanhu. Ndinotaura kuti ichi chipfambi chamai ava chinenge chichengetedza ani. Vana vanenge vari mumba umu vachange vachidini. Varume shanje ndinotoziva kuti dzinotovabata. Saka chokwadi vari maviri vari mumba imomo vachange vachidedzana kuti vana ani uyezve kana ari majuti vachapanana sei. Tinotoziva kuti kuvanhukadzi aiwaka mutemo uyu wakatozoya zvaoneka kuti barika ranetsa rashupa kuvanhukadzi zvino parakunzi kuvanhurume ndokwaраkanetsa zvikanzi aiwa mukadzi mumwe murume mumwe zvino maakuzvunza kuvakadzi uku zvichafamba sei. Regai nepamuri apostle ndambonzwa muchizungudza musoro pambobatwa napastor Ngorimana kuti kunyange mubhaibheri chaiye vati ndiRuthi akazora zvinonhuhwirira itori imwe nzira yekutodzvetsva nayo iyoyo. Asiwo toda kuuya panhau yebarika ndoziva kuti muchabata pfungwa dzaraiswa napastor Ngorima. Vamwe vanhukadzi chakuita kuti tiite gumbomba panze hatisi kugutswa mudzimba umo nemurume waunenge ndinaye amene malanguage ari kutaurwawo mastreets umo kuti iko vamwewo vanenge vasina kusvika zvekuti amai vanogutswa zvakuzoita kuti vabude vachinotsvaga mafuro manyoro kunyange zvazvo vaine vakarohwa. Hamusi kuona here vanhukadzi vakuda kusunungurwa apostle zvavaira vaitobarika. Zvinhu zvakadaro zvinounza mhirizhonga yemhando yepamusoro-soro. Chazokupa iwewe kuti ude marights akaipa kudaro chii? Hausi kugutswa iwewe. Wazwana kupi? Munhoka wenyama ndo kugutswa sekugutswa kunongoti vanotaurirana mumba mavo. Handiti mupaona munhu wamwari. Vanotaurirana mumba mavo shamashi. Inini zvandofunga kuti zvakanaka ameno kana kuine varume mabhinya vanoti havadi kuudziwa zvinodiwa naadzimai vake kumboko. Shama dai nofunga ndinosvika pandofanira kunge ndichisvika manje ukanotsvaga kunziwo usina kumuudza iye wacho asiri kunzwa zvakanaka asiri kuitira zvakanaka hapana zvawaita. Zvakafanira nemunhu anongoti ndibata handitika ndokubata pai panokunyerekedza. Ukasandiudza panokunyerekedza I'll do the wrong thing handitika. Saka vanhu havari kubika mbodza nemhaka yekuti vari kuda yatoti shortcut deliverance handitika. Zvakaitwa naJesu naSatani pagomo paya pakanzi ndipfugamire nepfungwani. Jesu aizviziva kuti inyaya ishort copy. Handizivi kuti ndingataure nemutauro wekuti wechirudzii but zvinhu zvese zvaitwa nechimbi hazviperi musha
handitika todzokera panyaya yataurwa nasekuru Mukanya. Vataura kuti munozviziva kuti mukadzi mudziyo mudiki. Ukaverenga bhaibheri rinokuudza pachena munhu akasirwa church Peter ataurwa pa1 Peter chapter 3 verse 7 hanzi sezvo muchiziva kuti madzimai aya vadyiwe nhaka pamwe chete nesu vabate mushe nekuti mudziyo mudiki usina simba. Amen. Izvozvo zvega zvinotirakidza kuti hama dzedu idzi mudziyo mudiki, vane pfungwa nhete, havasi vanhu vane pfungwa hobvu dziya idzi, ende nzeve dzavo inhete. They are into details. Yet men, they are supposed to be the custodians of the family, and they are supposed to be the priests of the family. Amena kuti kana wakwenda kunonora munyaya wacho anenge ari mukadzi here kana kuti anenge ari murume, ende tezvaro vari kuenda kunororerwa vanozvibvuma here kuti dzava nepfuma yekuzorora mwanakomana wenyu. Varume hama, let's call a spade a spade. Zvinhu zvisina kunaka hazvina kunaka chete. Ndinofana nepfungwa yatete Matsika kuti varume hama chero tikazvida kuti tiite zvekodzero izvo. Ari kunza nyaya dzekodzero idzi ane ajenda yake. Anozviziva kuti mudziyo mudiki haifungi kuronga honde. But murume manje ukamuvhiringidza anoti ndakwenda kuona. That's why they're perpetrating these evil rites. Amen. Ndosaka vachida kupa vakadzi ava simba rakawanda. Isi hatinambotoda kurwana neizvi. Toda kungotora tsika dzedu setsika dzedu. And kana iri nyaya yematchmaking yagara iriko, hakuna munhu akaenda kunodana nemusikana wanoziva kuti akatonimaka. Anokupa sign yekuti I'm still ready, go ahead. Thank you. Okay, Pastor Ngoli Machawe ine papo yotenda Apostle Zvavaira Mukanya sekuru timoti kwaramba muchiaddress ama issues ari kuraiswa kunzwa na Zvavaira mungama address nenzira dzipi muchinobatawo ndoona kuti kare Mukanya mauto aingonzi vanhurume chete asi nekuchinja kwekuita zvinhu ndikunzwawo pfungwa dzachirezwa naApostle Zvavaira anzi vane hana nhete, vane pfungwa nhete, asi hazvichaconsideriwe nesociety yavako mazivano nekuda kwekuchinja kwezvinhu. Vakungopinda mumapositions ese. Ukaenda kune mamwe machechi ari kutotungamirirwa nevanhukadzi. Vanhukadzi vari kutotungamira nyika zvanga singagonike kuitika kare. So sei tiri kuramba takabatira papfungwa yekuti munhukadzi this, munhukadzi that, sekuru tichipendera hurukuro ichizodzoka nekune mamwe stakeholders. Aiwa, ndinotenda chaizvo. Ipfungwa yakanaka. Hanzi pakandikaipanzika kwasokusvabira zvene. Asi ndinodzoka ndichiti kumasoja vakadzi kana makarekare vaiturwa nokuti ndivo vaibika. Vachizosapotiwo vana baba nokuti musango munenge musina mamwe madzimai. Asi tiri kupanzwisana tati masoja aizosapotwa nemadzimai kuvabikira nokuti manga musinowo mamwe vakadzi vavanozokwanisa kuvararamisa mumasango. Saka zvagara zviripo. Saka vakadzi takatoona kuzoti vamhanye vazomburuka toita kungoziva zvokuti haiwa kungorwa keke rigo asi vanoiswa mumatebhuru nekubika nekuzokwanisa kusapota ana mukoma kuhondo kuti vati vasazopedza vanasisi vedu mukatuni. Saka todzoka futi zvakare pane panyaya yekuti ndambonzwa pasta vachitaura kati ndisara ndiRuth handiti nandizve murume naBoaz aivapo shoko rabva rakwanisa kundinakidza raMwari. Tabva tatoona kuti saka bhaibheri rakaiswa chipfambika apa pekutoti uyo akabva atotenga kuenda zvikanzi isekireti. Asi mazuva takaenda pamutemo unobva wanzi pakatoitika makuna. Aiwa, kakufacilitata kakusekuru kuti chakanaka chiitika. Kufacilitata kuti kupfimbana kwevanhu hapana chakashata hapo tisingazozivi. Vakazoiswa mumba. Hapachazokupfimbana manje, vakaiswa mumba. Uyu ndokubva azouya tanzwa kuti dhirezi rake rakazodai. Nokuti hamene pamwe ndatadza kunzwa anasekuru atinyasonzwa. Atinyasonzwisiseba. Aiwa, vataura mfunga pasta ngorima vachitaura. Ndokubva azochiva. Vachida kuona kuti zvii zvinozoitika nekuti pakanga vakuda kuedza kubatanidza zvinhu zviviri zvakanga asingade kuita sekubatana. Handiti. Asi kuchivanhu kwedu takadzoka futi tinoona kuti izvo ndambonzwa pasi vachitaura kuti murume vakadzi vanokwanisa kutochivawo zvezvimwe zvekuti tinenge tisingazive. Chivanhu kwedu tinoti kweti. Nokuti murume chaiye akanonoka kuroora
vana tete ndo vanotomira kuti vazonotora mwana wekwanhingi kwete kuti iye mukadzi anoti ndikuda mwana wekwanhingi ende unotitorera mukomana wekwanhingi hazvimuvira zvakaitika izvo takatona zvakuda toti business. Saka ipapo toda kupajekesa kuti mukadzi akanga ine kodzero dzake dzakanga chireva kuchivana, asi nekuda kwekuti tinokanganiswa ipapo isu tozodzoka futi toona kuti sapasta Ngorima vanga vachiedza kuda ku according to Bible zvazvoti vanhu vanokwanisa kudanana vachizoshandisirana masainzi akazoti asiswa vacho vanhu kwetobhatati aiwa vemakereke ndo vakutikanganisira nyaya dzese nokukota nokuti vanenge vachiverenga pfungwa dzakaisirwa kare dzavakaona dziripo. Isu tinenge tine pfungwa dzedu dzevanhu vatema dzatakagara tadzidziswa kubva kumadzisekuru zvine muenzaniso wekuti ambuya nhasi kana tete vako wagera apa vakarorwa nenzira yakati iwe uchitoyasa tete wako manje takunzwa Ruthi tozonzwa Naomi wacho handira kumuona. Saka vana vanenge vakuda kuita example nokuti vana vamazonaka vakuda kutraya kuona zvisaka muchizona imi chaizvo zvakapinda kuchikristu unonzwa zanzi nyika iri kuchinja ndivari kukangasa vanhu vari kuti nyika iri kuchinja nhasi nyika nhasi yakamira so saka zvinhu idynamic zviri kuchinja chinochinja chii iwe wangoramba uri munhukadzi waramba uri munhurume. Saka ipo papaka chataona dambudziko redu nhasi ndinoripa chitsvambe kumakristu kuti ngavanyatsotaura zveshoko raMwari chaizvo vachinyatsodzoka kutsika dzavo kwete vakadzoka kutsika uko voenda mufundisi ndianonamatira Maria kana azodzoka paroora ndianenge ari baba vomwana iyeye ndo vanenge vachiisa minyengetero ana baba havapo. Saka baba mwana uyu mwana womwero uyu kuti mwana akatetwa nababa naamai asi mwana womweya. Saka ipapo vari kuvhiringika zvinhu zvedu ipapo tozodzoka isusu majika takuti zvinhu zvedu zviri kusiyana papiko apa chitsvambe tochipa kumafundisi kuti vanyatsotitsanangurirawo kuti vanenge vachimbozvifambisa sei chii chinochinja nokuti nhasi uno zvaakuchichinjiswa izvi zvabva mushoko raMwari kuti vanenge vachiti according to Sara according to Jacob isi kuti according to tete wangu wandoziva achimuto naasoko vanobva ipapo ndoda kuti mafundisi azotipindura panguva inotera. Pastor Ngorima sezvo nguva dzacho takutongoita tichipendera muchiadresa maissues ari kuraiswa hanzi vafundisi tijekeserei munenge muri kuitawo musiya padoko zvakuzopesvedzera kutaika kwetsika nemagariro Pastor Ngorima. Mazvita mukoma Shepherd ndakutotendawo sekuru nepfungwa dzavo ipfungwa dzakanaka izvozvo chaizvo. Isusu vechitendero chechikristu sekutaura kwatinogara takaita tinongotaura kuti bhaibheri shoko raMwari ndo rinotiudza mararamiro atinofanira kuita. Ndichiri ipapo ndautsigirana nezvataurwa natete kuti mutemo ukaiswa nenyika isu vekereke tinongoendawo pasi pemutemo wenyika nekuti tinoopareta tiri pasi pedu. Saka mitemo inozoiswa sekutaura kwamaita mukoma Shepherd kuti pane mutemo uri kuda kunzi vanasikana vapiwe simba rekugona kuita izvi. Zvinotoreva kuti kune vanotogadzirawo mutemo vachadhibhetawo mune mavanosangana imomo mumaparamende. Kana wapaswa isusu vekereke tinotofamba nemutemo iwoyo. Ndo point number 1 yandaida kutaura. Ndodzoka kunyaya yavataura yebhaibheri. Right. Now we are Ruth na Naomi na Boaz. Ruth akazoudzwa kunzi ukaenda patsoka dzemukomana uyu unofanira kumira ndiye achazokudza zvekuita. Right, mukomana uyu achiona mwanasikana uyu akabva aona nhau iri apa inyaya yekuti akuda kuti tipinde muwanano. Ndobva ati iwe wechidzokera inini ndichaenda kune vakuru vedare vemunharaunda ndotaura nhau nekuti inini handisi ini ndinofanira kukuroora. Pane mumwe ari pamberi pangu, saka ari pamberi pangu akaramba kukuroora inini ndozokuroora. Saka mukomana anonzi Boaz akanyatsotevera gwara maringe netsika dzechiJudha. Isusu ndizvo zvatiri kuti hatisi kupembedza chipfambi. Vana ava havana kusangana uyu paakaenda nawe yandaida kuzama kubata ndeyekuti nawe yandaida kuzama kubata apa ndeyekuti vanasikana mushoko raMwari vari kuwanikwawo vachiita take the initiative, the first step. Of course sekuru vambotaura nyaya yekuti zvaiitirwa pachivanhu pedu zvaiitirwa vakomana vanenge vaita kunge vanonoka vari kurakidza urema, but Boaz apa anga asina urema. Saka inini pfungwa yandikuda kuti ndinyatsobudisa pachena
tichipedza program koma Shepherd ndeyekuti shoko raMwari rine order yarakatidzidzisa kuti chinzvimbo chababa ndechipi, chinzvimbo chaamai ndechipi, chinzvimbo chevana ndechipi. Ukatarisa pana Ephesians 5:22 na Colossians 3:18 vanhukadzi vanonzi endai pasi pevarume venyu. Zvinotoreva kuti varume ndivo vanofanira kutanga marelationships woenda kunoroora. Ini ndaakuda kusapota vanasikana ava vane pfungwa dzekuti nesuwo tinogonawo here kana mutemo wenyika wavatendera. Isusu hatisi kuti tiri kuda chipfambi uye hatisi kuda kuti vazoita kuparika. Patiri kuda toda kuti kana nyika, because nyika hapana paingamboise mutemo unokurudzira chipfambi. Mutemo kana wa constitution ine maguidelines ekuti vanasikana vane mvumo wekuti vanogona kunotaura nyaya iyi. Saka ina achida kusapota ndakamira mushoko raMwari kuti zvinotowanikwawo kuchema kwavari kuita kunotodini kutorima. Zvakafanana ndichipedzisa. Pane nhau yepfuma yanga iri mushoko raMwari. Pfuma yaingova iri vanakomana chete. Kwakazoita vamwe vanasikana vakaenda kuna Moses, a lawmaker. Ndobva vanochema vakati isusu tiri kungoona nhaka iri kuenda kuvanhurume, sei isingaendiwo kuvanhukadzi. Vakanopresenta nyaya yavo pamberi the law giver. Ndobva aenda kuna Mwari. Mwari ndobva ataura kuti vanasikana vari right up, ngavatowana pfuma yababa vavo, vanasikana vakachinja mutemo. Saka isusu toda kuti ngatibhalansisei nyaya dzedu, ngatisangotorei one side tobva tangovahita toti vanasikana vakaipa, vanasikana zvavari kuita zvakaipa. Saka kana pane maaspects akanaka avari kuita ndowatiri kuti toda kufamba nawo, tonzwa kuti shoko raMwari rinoti kudii maringe nezvozvo. Tinotenda mukoma Shepherd. Maita basa Pastor Ngorima, uri kurati tichapfuura mberi nayo svondo rinotevera muchirongwa chimwe ichocho chemagariro chinobata zvatinosangana nazvo zvinenge zvichivhiringidza kana kukanganisa magariro akanaka neunhu unenge uchitarisirwa. Uri kurati tichange tine magweta, tichange tine vacho vanasikana vari kuunza pfungwa dzekuti vanodawo kana kuti vanotori nemagatsi ekuti vanobhadhara pfuma kana kutovhevha murume waanenge achida pabodzi nevadare vatinawo tichienzanisa pfungwa dzedu. Asi kwanhasi tinombogumira pano. Unokwanisa kutiteverera pamasocial platforms tiripo, paFacebook Platinum FM, paYouTube Platinum FM Digital, paTikTok Platinum FM, nepamwe pese zvapo tinowanika. Live streaming yedu iri www.platinumfm.co.zw.